Bangsoro kudenga dijojo chichinzwa mazwi echisimbisiso chokutikana tikafa pane inonika tinosangana kudenga neropa ra Yesu nokutenda kuna Baba tichasanganiswa kuna kisa korugare rwakasunga moyo isu kana taungana pazita ra Kristu mwana komana wa Baba wakakomborerwa chifungitsiro chokuti tichasanganiswa tichasangana kudenga neropa ra Yesu nokutenda kuna Baba tichasanganiswa ongunokukurumbidza kukunda madzudzo tsoka dzedu dzakaneta dzichayambukira zambuko rine ndarama pavakagarira avo vanotida Yesu ruripo rufaro famba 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 zvinyoronyoro famba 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 zvinyoronyoro tichasangana kudenga neropa ra Yesu nokutenda kuna Baba tichasangani